Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Thank you once again. Thank you very much. We are now at 100,000 subscribers. Please tell others about Zim News Beat TV so that they can also choose us as their favorite online television station, and they will never miss some of these informative and exciting programs. My name is Robert Tapfumani. And also remember to be a member of one of our WhatsApp groups. We have 4 WhatsApp groups. Once you are in one of the groups, don't join all of them, because the same information that we share in one group, it is also shared in the other 3 groups. And also you need to follow our Facebook page, just in case you may not want to watch on YouTube but on Facebook. It is the same name, Zim News Beat TV. Nasi taita muenzi kubva pachiwotapa vati aiwa ndakamboonawo vamwe vachibudawo pachena nenyaya kana kuti matambudziko ari kuitika mukati meupenyu hwavo. Uyewo zvakare zvandakaona ipapo ndakateedza kubatsirwa kwavakaitwa vangave nanasekuru masvikiro n'anga kana nemaprofeti vakati inini pandasvika pakaregaiwo varume ndiuye nditaure nemi ndione kuti ndingabatsirike sei. Baba makati zvinhu tinofara makadi. aiwa tiri pezi kuri sei kwachiota? Kwachiota kuno tinofara zvedu. Munofara? But kazhinji ukaona munhu achifara saka kwandiri anoziva kuzoitei zvake. Dai muchitofara matondechedza kuti uya kuno ndauraya mbudzi tite sei tidye nyama. Kungopindura kwedu kwatajaira pachivanhu. Handiti ka otherwise sekwandauya kwasahwira so mukatoona munhu asimuka ziyai kuti kunenge kusina kunaka. Handiti ka but izimanje unoziva kuti tinoona kazhinji munhu andi mutambo webhora unogona kumona akapfeka mashutazi nechi ichizoziva kuti vanhu vanonamata chechi dzemweya unoona nendebvu kuti nezu zvakamira sei muno? Mukoma inini ndambomira kunamata mbichana. Okay. Ndandichinamata chipostori. Asi matambudziko andiri kusangana nawo muupenyu ndaona kuti ndofana kutsvaga imwe nzira ingandibatsire iri spiritual but isiri chipostori. Handiti saka hatingati mamira kunamata nekuti kunzira imwe yacho yamunoda kufamba nayo kunonamatwa chete. Dai matoti pamwe ndambomira kuenda pachechi pechipostori pandinoungana nevavo nekuti zuva nezuva munotomuka chete muchitonamata kuti Mwari ndibatsirewo padando randada kutora mukati meupenyu hwangu. Handiti kumusha ndokune mhuri ndokunana baba here kwacho? Kumusha kwachota ndokunana baba ndokune mhuri ndokudzinde kwedu. Ndokudzinde kwenyu. Handiti mumhuri menyu makazvarwa muri vangani? Isu mumba mamai vangu takazvarwa tiri 10. Tiri 8 boys, 2 girls. Ini ndini first kumugogo wakomana, but tiri vechipiri ndini mutwin wangu. Okay. Musikana. Saka tiri 10. Vese takakwana mhuri yakadaro. Takakurira tichiri vadiki. Mababa wedu vaita zvechivanhu. Musha wedu wese waitwa zvechivanhu. Pachiota ipapa? Pachiota. Pachinzi pani? Pachinzi pamusha penyu? Pamusha pedu panonzi Pachabvuta. Pachabvuta. Saka ini ndinonzi Potifa Chabvuta ndo zita rangu. Saka pachiitwa zvechivanhu pamusha apa tanga tichiri vadiki. Pakazoti kuma early 87 mai vangu ndo vakatanga kupinda muchipostori. Mushure mangaonawo matambudziko ndofunga vanga vasangana matambudziko akawanda ndobva vapinda muchipostori. Isu sevana automatically takabva taenda muchipostori tikasiya baba vega, because baba vangu vainzi vane svikiro rine midzimu 7. Vainzi vane svikiro rine midzimu 7? Vainzi vanosvikirwa nemidzimu 7. Okay. Vainzi mumwe wacho pamidzimu iyoyo mumwe wacho ndewasekuru vavo. Hanzi ndo wakauya nemasahwiro avo pavari mudzimu wacho. ndo matauro azvaitwa. Okay. Saka zvadaro nekugara I think tichiri vadi kudaro vakamborwara pfungwa. Baba. Okay. Varwara pfungwa vanga vaenda kubasa ukadomoko. Ndobva varwara pfungwa vaitoya kuchikoro vachitotora vachitobudisa mukarasa vachiti mwana wangu buda endo vadzisa ndega. Pachikoro ipapo? Pachikoro ipapo kwachirenje kwataidzidza. Zvadaro vakazorapwawo anasekuru vakafamba pachivanhu vakapora, but zvakaitika twice. Zvaitika same period kuti manga muri muna October kana August
kana ndisingakanganwi kusvika vazofungwawo kuteera vainfluenzwa namai ndobva vauya kuchipostori vauya kuchipostori pamba pedu paitwa neimba yaitozikamwa zimba pamusha infact zimba raizikamwa kuti nderani nderasekuru baba then kumba kwedu kwaive nekadiki kavaipindawo kaiitwa zvechivanhu izvozvo vadaro ndo pavakabva vaenda muchipostori musha wese wakazongosiyawo zvechivanhu gradually kusvika ana baba vakutanga vakunamata vazhinji vacho asekuru ndo vakanga havana kuzonamata avo asi vakazoshayika but ndo nhoroondo yavo vachiri vasati vapinda muchipostori then isu tichikura taiona upenyu kuti inini personally ndaiona kuti upenyu hwairaramwa pamusha hwaindi besides chipostori ndakaona kuti vanhu havari kutambura hwaive hwekutambura chete kunyange kuna vamwe vaishanda kumadhorobha vaitoonema mari dzavo dzakanaka asi hwaitambura zvekuti vanhu vaitadza kuendesa vana vavo kuzvikoro saka ini ndakazvisa ndakanyora 94 semukomana mukuru nekuda kwematambudziko amai vanga vatanga kutobva pamba ndakanga ndakuhedha family amai vatiza pamusha vauya kupi kuharare because vakarwara gumbo rekuti rangonyuka kubva pasi mai vangu zvekuti mwana wa 92 wakazvara havana kuita sei havana vakati zvarira kunze vakugara kuna kuharare saka ndinda ndasara nechi sisi vakuru vanga vaenda kumurume ndinda kuhedha family saka performance yangu chikoro haina kubuda zvakanaka but zvadaro ndapedza chikoro ndakubuda zvakanaka ndobva ndauya kuharare ndakatangawo kusenza but pfungwa dzangu dzaive all about my siblings ndakatanga kuti make sure mumba maamai vangu munofanira kuita vanhu vari educated kuti zvivabatsira mangwana ndainzwisisa kuti chikoro chinoita sei chakakosha saka jeni yakanga isiri smooth zvakandipa kuti ndinonoke kutowana chaizvo nenyaya yekuti ndilod ndakatakura ubaba pandiri mafudzi angu zveshuwa over a period ndakazokwanisa mumba mamai vangu imomo vanhu vese I think ndakakwanisa kubatsira anonditeera noti anonditeera ndiwanisana kumboisa hendi yangu wechipiri kubva kuna anonditeera kuti anyore form 4 ndini ndakatobhadhara ndakatanga kutora vamwe vanin'ina vangu tichibva kumusha chivachinja zvikoro tichigara navo kuti vaende kuchikoro vanin'ina vangu vaenda kuchikoro 2000 basa rakazopera saka vanin'ina vaya vaifanira kutodzokera futi kupi kumusha because panga pasina anovapinza chikoro kusvika ndazobudawo munyika ndaenda kuna naBotswana basa randaiziva randakanga ndichiita ranga riri muengineering but ndaenda kuBotswana ndakanga ndakuita construction ndobva ndatanga kuzvidzidzisa kusama tiles but tiri kuna naBotswana kumapamiti pane pasina unenge wato illegal immigrant but izvozvo hazvina kundikanganisa kana kundimisa chinangwa changu ndakwanisa kutotora vanin'ina vangu ndichivapinza chikoro kutora commitment yekuvabhadharira chikoro dzimwe nguva taitodhipotwa pandaidzokera ndakamboita marriage yangu yekuma 2001 haina kulasta mukadzi akangoya nenyaya yekuti ndakanga ndabuda ndobva yangoparara saka ndobva ndaenda kuBotswana tora vanin'ina vangu vamwe ndatovatora munin'ina wangu anotedzerayo kwekwe ndobva ndatora vafana vangu vairi vanin'ina vangu vairi ndikati chiendai kwekwe ndataura nemufana wekwekwe ini ndichapota ndichibhadhara mari uyo mumwe akanga ndati anga achitsvaka kosi yaanokwanisa kuita mumwe aigona ndati kumusha kwanodzidza uku hapana chaanoita rega auye kuhigh school ndobva atanga kuita masainsi ari pahigh school saka ndaivabhadharira mumwe achiita A-level mumwe achiita anga akuita kosi yemechanics papoli saka zvadaro tafamba lucky enough uyo wandaibhadharira papoli pakabva azowana apprenticeship stables saka ndangosarwa ne1 apedza 2008 ndaenda kuSouth Africa ndawanawo mukadzi ndiri kuSouth Africa ipo angarwa kumusha infact takaonana kuBotswana kusvika tatu azoya kuBotswana kuSouth tatese takamira nenyaya yemacommitments efamily takamira tikati timirei kuita vana because ndine load 2010 ndo pandakazoita mwana wangu wekutanga mwana wangu wekutanga anga ari mukomana ndazvara mwana wangu ndobva pakuona kwese kumashuroko ndandisingaone zvinhu zvingada kuti zvimwe zvakanaka zvimwe zvakaipa saka mwana wangu azvarwa akanonoka kufamba
akanonoka kufamba, akanonoka kuita zvese kusvika ini ndakutanga kusechawo pamaintaneti kuti chii chingabatsira mwana kusvika akazongotanga kufamba ane 1 year 6 months. Okay. But anga ari hyper zvazvo kuti mwana anenge achiita se achimonza ari hyperactive but kutaura akanongota se Kutaura. haana kutotaura. Oh, okay. Kusvika ine mukadzi tataura nyaya yemwana ine mukadzi tataura nyaya yemwana kusvika tatoni challenge indainyanya kutarisa medical side saka ndaisechawo paintaneti kusvika ndanzwisisa kuti mwana anogona kunge ari hyper ndobva mukadzi aita decision yekunza mwana kunoku achiti maybe kwatiri hakuna vamwe ndobva mwana waya kunoku saka 2015 ndandakazoita decision yekuti ndauda kumbono atenda mwana ndasiya mukadzi ndauya kumwana ndakaswo it was a huge challenge because anga asiri toilet trained ndobva ndagara nemwana kuti ndifambe kuti ndiita sei ndapamba manje ndiri kufunga kuti zvinongoitika sudden gore rese rakapera haasi kuchinja angokwanisa kungotaura maphrases chete. Okay. Kungoti makadi baba chichi but kutaura kuti semunhu ane 5 years kana kuti ane 6 years anga asingakwanisa. Zvadaro tagara dambudziko remwana rakasvika pakuti ine mudzimai tisiyane because mukadzi akanga ari kusouth saka ndofunga ane kwaaifamba akati kwaari kufamba ari kunzwa kuti sekuru wemwana wanzira zvakaita chi zvakaita pamwana ini uno ndairamba manje kuti hakuna zvakaita zvakadaro oraiti vanhu vako ivo vanga vangobatsira chi mwana ndaive mudhinayo chingoti aizvimedical saka chakazoshambisa manje gore ra2017 ndasiya mwana kumba pakaitika chimwe chiitiko chinokashamadza ndasiya muzukuru ane mwana kusena anoti achimuka akawana gonzo rakazvarira mwana pagumbu remwana pane tuvana twemakonzo twaipfuura twaisvika kuma7 gonzo rakazvarira pamwana zvangoita kunge gonzo rapinda rabatwa nelebha bva riri pasiripo ndobva rafunga kuti ndangotsvaga panodziya bva raenda pagumbu remwana bva rasiya vana 6 hanzi 7 above vakasara iye achimuka kuseni anga akuma14 years akaona sekuru vakaita se mwana akazara semwana akangoatora hapana mukuru anga aripo pamba akabva angotora makonzo ndvaita se ndobva arasa. Saka ini nchidzoka akabva asikondiudza kuti mukoma sekuru mwana azvarwa munichi nemakonzo totaura zvemwana ari kunzi ane hyper tomboti hyper but apa nyaya yekuzoti anozvarirwa negonzo manje apa mbuya mai vacho vakamboti sekuru vanoziva zvakaita se zvavakaita pamwana ndobva ndakaudza vabereki nyaya iyo ndobva ndaudza namuchembere bva ndaudza hanzi handisatani handiti ndopa ndakazonzwa kuti pane nyaya yakaitika kumashure kumusha yekuti 2009 tina vamwe tete vakafa tete ava vafa vanonzi vakawanikwa musi pavari mumba vanhu vanorara pambaka kuseni vanhu vanofuma vachimbotarisa kuti chinhu chamira sei vanonzi vakamuka kuseni vakaona muromo wavo wakadyiwa negonzo muromo wechitunha though waive mubhokisi hamina akakwanisa kuditemayana kuti igonzo radya kutofunga vakuru vanoziva madyiro anoita gonzo here but vanga vadyiwa muromo zvekuti havana kutozitwa body view bva vangovigwa vakadaro saka tadaro ndopa ndakatanga kupinga kuti kukanisa kana muri kuti mutete vakadyiwa negonzo wai mwana wangu ane challenge azvarirwa negonzo zvikanzi handisatani zvino zvadii vabereka ndagara I think after 2 years ichaza 2020 taenda kumusha baba vakuru vanga vashaika taenda ikoko tiri panhamo ipapo tazofamba mudzimba dzana baba dzimwe dzesagara vanhu takaona mune imwe pabhedhuru rababa mukuru murumu mune imwe mune bhodhoro munoziva mabhodhoro aya makota aya tumakota tumabhodhoro chaito bhodhoro chairo mukati maro maamune gonzo rairatidza kuti harichagona kubuda imomo but pamba apa pagare vanhu zvekuti vanonzi raidya chikafu chipi hapana chinhu padongo ini ndinonzwisa kuti gonzo rakafanana nebeti pasina chikafu harichasi chakashamisika kuti ranga riri rakahengwa pabhimu bhodhoro rairatidza kuti rine tambo yakareba ndofa zvingangoti 20 centimeters rakarembera saka gonzo zvichava kuti raifamba nekawaya robva rasi kupinda muchibhodhoro kusvika ririmo rakasimba rikidi chiwe chakakashamadza vanhu saka tadaro tazodedza kugama panhamo ipapo ndobva taurwa nyaya ichi ndobva raoneka gonzo razvikanzana nababa anokwanisa kana pana anokwanisa ngaaita se ngaatore
vakati vana akanokwanisa like a challenge pane umwe muzukuru wedu anoita zvechechi uchipostora akati ndiri mutorwa muno ana sekuru ndoita se ndotora ndobva atora ndobva raurai bva rapiswa saka ndopa ndakabva ndapenga ndikati mwana wangu nanhasi ane challenge akaitwa gonzo ndiri kunzwa tete futi akaita futi chi zvegonzo nyaya yegonzo rimbofamba sei musha muno ndo pakataurwa nzi aiwa zvatopera hazvatouraiwasi zvapera ndobva rauraiwa gonzo riya saka kubva ipapo taitarisira kuti kana zvapera zvinofanira kunge zvaita zvapera but upenyu hwakaramba kumwana hakuna chakadi chakachinja nanhasi is now 15 years old ari kuSouth Africa mukirasi maanodzidza ukatoendamo iye physically kana hashuwa masainzi kana total down syndrome haana challenge yo but kuti ataure zvekunyasoziva ari kutaura akani phrases but kuti ataure ziva ndikutaura nababa wangu ndikutaura nani haatitesi zvikutoti mwana anoda help but ane 15 years mwana wakuzvarwa nichi negonzo kuti timbogara pasi semhuri kwavari haisi challenge handiti havana hanya nazvo steri tobva ipapa mwana ini tazosiyana namai vemwana sezvandataura ndazotsvagawo mukadzi anoendawo kuchipostori kwakare muna 2023 ndatsvaga mukadzi ndatonobvisira mari ndarora mukadzi auya kumba semye akabva abata pambiri vapaita se ndobva papa ndi 2022 abata pamiri paita se papa the following year ndobva abata pamiri ndobva pakwanisa kuenda kusvika panguva yekuta se takabva tanomusungira ariko akabva aita stillbirth ndobva aita stillbirth ndobva tangochema zvatopera taibva then ndobva tadzoka futi tagara ndobva abata futi pamwe pamiri ndobva paita sei futi ndobva pabva dzanhatu tagara hapana action kuchechi kwavo kuchechi tiri kuenda atonamatwa zvinhu zvinoita nezirani rajesu but hapana chakaita sei chakachinja last year lately muna October ndabata futi pamiri vaita sei vapabva ndopa ndakaenda ndibva ndanovhunzana baba ndikati izvi zvinhu izvi because ndakanga ndakuti ndisati ndatanga kublema mukadzi kana kuona divi remukadzi ndakatanga kuzvitarisa ini ndikati maitikira ari kuita zvinhu izvi zviri kuita kunge inini ndiri kutagetwa because mwana wangu the air kana kuti mwana wangu wandirofunga kuti ndiye achazoita kuti zita rangu rirarame handiti mwana wangu wacho akatokanganiswa mentally zvekuti probability yekuti anoroora iri very slim handiti zvichireva kuti zvangodiwa kuti naiye zvakatokwana otherwise imistake kutomuzvara then uyu hapachana mwana achafanira kubatwa chi maoko ndichibatanidza nyaya ndinoona kuti mwana wangu futi ane two special conditions pane yavanoti hemophilia yekuti anongobleeda haasitope bleeding anofanira kuti kuchipatara haasitopa bleeding oita yatomboti autism yacho saka those are very two challenging maproblems ekuti nanhasi pahana pangu habve pandii ndiri pese ndichifunga chi saka ndazofunga kuti arega ndichiitirawo mwana anozodawo sibling ichazomubatsira zvaakuita se zvaakuramba now zvaramba kudaro ana baba ndagara nawo pasi vakabva vati hapana ndobva vati handikuchechi ndikati we have been in the system nguva yakareba ndichinamata chedu ichochi handizvera asi hapana chiri kuti chiri kufamba saka toita sei ndobva vati ndikati ko inini ndikati inini zvinhu hazvidi kuti ini ndiite mwana zviri kutageta inini kana iri mhepo yakatsvaga munhu ane dambudziko rake rekuti anobva pamiri ndo mhepo yacho yangu iyoyo because wekutanga mukadzi akaenda asina mwana wechitu mwana ariko but ane challenge uyu kuti tiite tasvikawo saka ndaona kuti tosvika kupi tichingoita nhumbu tichibva tichingoramba tichisenzesa method imwe chete tadaro vazoti challenge yandinayo ndeyekuti mhuri dzedu mbiri idzi ndeve chipostori chamaona ndosaka maona ini mukatontarisa munoona kuti ndiri mupostori but chipostori chacho hachibvume kusarenda hachibvume kuita semadokta dokta anogona kutaura kuti nishamwari izvi handiita se handizvikwanisi ivo anoti tinogona zvese ndo challenge yataita iyo havakwanisi kurifeya kumoti iri dambudziko iri hatiita se hatirikwanisi but chinhu wani chakandibatsirwa nechipostori itu 2023 panga pane nhumbu yakazoita mwana akafa ndiri pamba ndakatogara nekuda kwechallenge yemwana I have come up with so many creativity yekuti ndaifunga kugadzira chinhu chinozokwanisa kuchengeta mwana wangu so ndandiri kumusha ndichita ati dzangu ndiri pamba
ndobva kwauya mumwe ainamatana namai namuchemberi auya pamba akasvika ndichitoita zvandaita. Saka paakapinda mumba ndakangoti arege avaite minamato yavo. Ndobva anditi ndipambo mameshavhuta here, ndikati ndipambo. Ndobva apinda mumba akati varipo, ndikati ndobva watonamata Friday masikati. Ndobva apinda ndobva anamata. Apedza kunamata akabva anamatira mvura bva yamusha wese. Asi kunozonzi mumba hana zvakaita se zvakataura. Akangoti rega ndinoona chi mukoma. Auya pandiri zvikanzi mukoma. Pandandiri mumba pane shoko randaudzwa pamusoro penyu. Pane tsoro yarongwa pamusoro poupenyu. Tsoro yatopera. Tsoro inoda kuti muite zvekuatakwa nemusoro. Vanhu vosara vachingoti musoro asi mune maita se matoenda. Ndo shoko randaudzwa. Ndikati ndikatoti ini musoro wangu haumbotemi. Zvikanzi ndo zvindaita se ndaifunga panyama kuti apa ndozongobatwa nemusoro kawanda. Adaro ndobva anditi asi ndanzi imi mega nhasi kana mangwana ibvai pano. Moenda kwamunoenda moita 10 minutes 5 minutes session inyi ndimunoiziva. Hamusi kufasta, hamusi kutsanya, hamusi kasi musanamatire chimwe chinhu, namatirai nhau yechi yemusoro. Zveshuwo ndakanamatira nhau iyoyo ndakazoenda mangwana acho. Handina munhu wandakaudza nhau iyi mukadzi anga asipo. Muchemberi ndaitova kuti vakaudzwa mumba. Ndobva ndaenda ndanamatira nhau ndazoya kuHarare neart dzangu. It was after tongoti 3 weeks or a month. Ndauya kuno kuHarare ndikutofamba zvangu ndangodhileya mbichana ndapfuura ndikuenda palight industry ndaida unosiya zvinhu pakambani pemufana wangu. Ndadaro ndichingokrosa mukuisi vanhu aitofamba ndakaatakwa from the back. Zvona ndatombosa ndaatakwa. Mukatarisa apa motoona pane maka maiona pane big scar. Ndobva ndakaatakwa ini ndibva ndanzwa kunge pfuti. Ndikutofunga time iyo ndandatopasi ndikufunga ndikunzwa kugwina vandatoti ndofunga ndatsika magetsi. Time ndikuti ndione pfungwa dziri kumhanya ndipo ndiri kuona ndiri kubatwa homa. Ndobva ndatorwa foni nemari kamari kandandinako. Ndichisimuka paya ndakabva ndafamba ndakudayo pakuroko mota paya pakachena vanhu vaitofamba kusaidi. Ndobva ndaona masekuriti akati mudhara wakora zvakaipisa gara pasi bvisa bhachi. Ndobva ndabvisa bhachi ndobva wandisunga musoro. Vakati mota yedu yaitakure vanhu tikadaita ndaenda kuchipatara. Tipe namba tifonere mumwe munhu. Ndobva wafonera mufana wangu. Ndobva within 30 minutes like anga ari within the reach. Anga asvika. Ndobva anditakura. Ndobva atoenda neni kuSunningdale ndaenda kwadoctor. Doctor first thing akaita physical examination zvikanzi aparohwe munhu apa. Ndobva atarisa akaona kuti scar yanga yasvika pascalp. Scalp yanga yascratcheka. Ndobva atonti wangoita mhanza because mukatarisa panapa kudona kwawakaita because body yako haina kuresist. Dai wanga uri away impact yazoiya kuno ingadai yatopinda scalp yako ingadai damage. Andobva ndarapa ndaenda kumba. Ndakumba 3 days down the line. Muchemberi azoya zvikanzi musafamba usiku mune mbavha dzinozodi. Ndopa ndakaremember mashoko echi impostor. Ndikati munoziya here munhu akauya pamba paya akandiudza kuti tsoro yarongwa yaita se asi akati iswa mwazha havaudze kuti ndiani. Vanongotaura zvechi vanongotaura zvavaona nekupa kundiso. Zvikanzi sati ndikati akatotaura zvokuti chero dai ndisina kufamba usiku ndakwira kombi zvaingoita kuti ndigare mumashure ndirohwechi musoro wakanga awa. Ndipo wakatanga kubhelieve kuti zvesho wakapona munyatwa. Ndipo ndakatanga kufunga ndikati kodai ndafa apa ndogorera zoitiwo mukadzi abva aita mwana ndobva aita still badly. Saka upenyu mukoma huri kurwadza. Ndikutaura on a personal note huri kurwadza zvokuti hauna wokutaura naye wokumba kwenyu. Zviri kuitika paupenyu izvi zvekuti nhumbu inobva ndo zviri kutoitika paupenyu. Hapana basa randinosenza, hapana zviri kuitika kana creativity yangu yese ndikada kuti ndisenze Murungu atouya atoti ndada kupa basa ndobva radai. Saka ndingati kubva 2015 upenyu hwandiri kuramba hunorwadza. And vaning'ina vangu vese vandakatoendesa kuchikoro vanenge vachingoti inyaya yekuti imi hamudi kunamata. Saka ndiri papa kuti hamudi kunamata. Matambudziko aya ini semukomana mukuru ndotarisai mumba. Izvozvo ndiri dambudziko riri karindi rekuti munini wangu anonditedzera mwana wake ndakasvika kumusha uko ndiri kumusha izvozvo ari kuti akaona katsi ari kupinda muataki. Kungoona katsi ari kupinda muataki yekuti akatongoti akanzi akadevelopa asthma. Saka apinda muataka anofema kusvika otozopiwa inhaler mazvona. Saka ndo dambudziko ndazoona kuti ndakurelata manje kuti mwana wangu makatsi ekunzi kumusha kwedu kune makonzo
nekadzi mupfungwa dzangu ndakuti kuti mwana uyu haana kuiswa mweya uyo gonzi uya because kadzi negonzi aita se zvekuti kana pasina anomubatsira anotofa. Akangoona kadzi chete ari kupinda muatake. Munin'ina wake anomuteera ari kunziwo ndaitotaura namai vacho vachitotaura kuti munin'ina wacho anomuteera anoita 3 months asingateeri mwana wechikora form 2 months asingateeri. Vanin'ina vangu ndotaura zvemhuri yangu. Saka ndiri kuona kuti dambudziko iri besides inini nemusha wese vana vanin'ina hakuna zvekufamba. Hakuna zvekuita se family yese zvakatongomira. Vese vari muchipostori ichochi. Ana baba vedu vasara 2 nana tete vedu vanoita vangu vanoita zvechipostori. But hakuna zvekudi zvekufamba. Ende vese vanobva vati hatite zvekufamba. Last time pandataura nana baba ndichiva paita 4th miscarriage. Vakati hatifa iwe kana kuti ndavaisa pakoni ndikati hatimbotsvage rimwe rubatsiro kana kuchivanhu. Zvikanzi tsvaga hatina mari handi tsvaga mari tiende. Mari yacho kubva ipapo kana sendi rekutodya hauiwani. Ava vanin'ina kuti ore chindipai kana musingaite zvechivanhu chitsvagai mari tiunganidze mari itoenda zvedu imosara hatiite zvechivanhu. Ndosaka maona tauya kunoku kuti pamwe tingabatsirikewo because mari yacho hapatorina. Asi matambudziko nemadzidzo ndine umwe mwana wababa mukuru wangu atirawo dambudziko muchiti ane mwana 1 futi. Zvikanzi munoziva here mukoma nyaya yenyu yekuti iye musikana zvake. Zvikanzi ndakaita nhumbu dzinokwana 3 dzichibva ndikaita futi miscarriage andikaita stillbirth. Munin'ina wake wakangoitawo stroke nanhasi. Saka matambudziko akawanda mumusha but hakuna aroda kuenda pachena. Iyo nyaya yemakonzi ati kutaura iyo ana baba vedu ndo vanhu vakuru vangada vaiona. Iyo nyaya yemwana zvonzi achapera achaninamatiro yekadzi iyo. But mwana ari kunzi akangoona kadzi ina akaona ndiripo ndikatoti wasiona nyoka enda unzwa mwana kuti kushandobata mwana aduna basi. Saka maona tauya kwamuri kuti dzimwe nguva munogona kubatsirika because munhu anokumura bhutsu zvandaita nhasi zvakafanana nokumura bhutsu kuti ndauya kuzokumura bhutsu because bhutsu idzi idiki. Andizvo vamwe vachingoti shingirira but ndiri kuona kuti ndaane 48 years. Saka mwana wacho ndichamuritira rini? Iye wacho aripo 1 chirema ichocho akaramadzwa mupfungwa zvichireva kuti achada rubatsiro upenyu hwake hwese. Saka ina handina achamubatsira haana achamubatsira ina handina achandibatsirawo muold age. Ndosaka ndati maybe makore 2 or 3 asara dai ndaonawo rubatsiro ndaitawo kana mwana umwe chete anozoita zita rangu riende because munhu wese mukoma anoda kurarama beyond 100 years but tinorarama kasingaperi through our children. Zvino kana panzi mwana wacho hautomubata zvinozondirwadza ndechekuti tanzana kuti nyaya yandakuudzai inini ndichiona zvakuita kunge ini ndini ndakagadzirwa ndiri chikwambo chekuti ndofana kureizira baba vana vavo masiblings. Ndapedza ndisina basa wangu wacho kumutsvagira mari kuti ndingotumira mukabvunza kana amai vake vandoshamisika kuti iwe unoti hauna mari sei asi vanin'ina wako vaivachengeta waiwana sei. Ivo havatozwise kuti zvakaita sei. Vakaona kana macreativity yandei ndichiita vanoshaa kuti kuti hauswi kuwana mari nezvinhu zvauri kuita izvi. Yet hapana handina mari yandobata. Kumusha kwandakatanga kuvaka imba nanhasi yakamira ndakaitanga 2013 ndichiri kuSouth Africa ndachitega ndichitora munin'ina wangu ndikati munin'ina mari yekurufa handicharufa iwe chiuya kuchikoro handiti ndikakuudzai kuti munin'ina yena nhasi ari kumusha adzoka akapedza chikoro but ari mugadheni aakurima. Saka nhamo dzacho dzinoratidza kuti besides maonero andakanga ndichiita ekufunga kuti chikoro ndo chinobatsira apa its beyond that. Vachabvuta chikonzero pamba penyu paitwa zvechivanhu pakanga paitwa nemba dzanga dziri 2 dzanga dzakarizevhwa pachivanhu. Amai venyu ndo vakazotora danho rekuti ndaenda kunonamata. Nhasi uno imimi makambogara pasina mai mukavabvunza kuti tichiita baba vachiita zvechivanhu mutorimi maibikira homwe yemudzimu handiti 7 decision yakaita kuti muti regai ndinonamata chi mwambavhunza? Muchembera achitaura anoti matambudziko anga akawanda. Munoziva pakugara kwedu pachivanhu amai vangu ndo vakaita vana 7 vana 8 vakomana kumwe kwangu sina. Saka ivo mukufunga kwavo semunhu vaifungidzira kuti pamwe ndo zvaivaita kuti vaita se vatargetwe. Ndofunga hanzi ndakurota vaitora huku dzavaitaura musono vaitondodza zvikanzi unoziva here kuti ndaitota ndichirarwa nemakudo panapa
vairota vachiitwa bonde nemakudo vakandiudza zvamai manje ndo vopedza vaita se dzavairota kuratidza kuti vakanga vafungodza kuti vanga vakuraswa nezvikwambo zvacho iwo mufungiro avanti haisiri mweya vandichi zvikwambo ende zvadaro zvinoita kuti baba vachita zvechivanhu patinofunga kuti pakarasika kuti kupa vaita pesa apa vakambobikira pakaita zvechivanhu dho yakanga isina history yakazvidza kuti iri kunzi yabvepi 7 utomboti ndiwasekuru vavo vanonzi baba vachita zvechivanhu ivo pane kwavakaenda pana mukwasha nanhasi achiri mumuchivanhu wavaita naye iye anoita zvezvikodobore but anoita zvinenge zviya zvekutenga because ane matambudziko mamwe vana vakarosangana namatambudziko vakazomboya anazunza vakatombobatirwa zvaakabatirwa vanoti takaenda kuDarwin tizara natsana vaenda kuDarwin vanoti vakaenda kuchembere kweng'anga yakanga ine zamwana vachida vakapiwa zvakadi vapiwa zvavakapiwa ndobva vauya kupi kwamusha saka hatizive kuti pavaizorwara nepfungwa it was after that here vaita kunge tomboti yanga iri chokwadi mudzimu vanga vawedzeredza here zvakaita kuti zvizonokrasha nemhiko dzanga dziri kumba kuna baba mukuru variko pari zvino hakuna baba vangu ndo vakuru kuna baba munina ana sekuru vakashaya ana baba vana baba baba munina vane nhoroondo here yemudzimu 7 yababa wenyu yakauya so tinoiziva yakabikirwa doro yakadai so yaizonzi zvakazoti pane nhoroondo here yemudzimu 7 iyi nhoroondo ivo baba ivo vadika I think musha wese unogona kunge wanga une nhoroondo iyoyo yekuti zvakafamba sei because baba mudiki dho izvino vakunamata but mazuva iwawo vakato amai vangu vakatovapa ultimatum kuti toda kuti hamupfekwe dhuku musha muno hamutozvechipostori mutwa zvechivanhu bamudini ivavo ari saka kuti vaive nenhoroondo yakaita se yakakwana but ndichonzwa amai vachinitaura vari kutiwo bamuninavo anzi vakambovhura shopu yavo hamene kwavakavhura shopu or something baba vanonzi vakamboendako izvi ndikutaura zvandakanzwa naamai so zvikanzi asi vakazoita se vakabva kwavakutanga ndoke chituka cho vakabva vakurwara ndizvo ndataura history yavo then 2013 ndiri kuSouth Africa ndandisimu kuri kunzi musha wakambogara pasi like before vachiti titatambura ava vekumba kwedu havatotaurira nyaya dzacho hatidzitaure because tiri saka vagara apa panonzi vakadedza nazunza vanonzi vakauya vakazobata zvinhu mumba mabamuninira ivo ndo vakandudza ndivega zvinhu zvakabatwa pari kunzi pakabatwa hakuna akanyatsondiudza ivo havana kuzondudza neche munhu akabata but vangoti pamba pakabatwa zvinhu zvevasharukwa pari kunzi pakabatwa chinhu chaichinja mafesi chichiburitsa mafesi ana baba mukuru vakafa evanhu vese vakashayika but chakabatwa mumba mavo but chikuti shamisa ndechekuti kana chinhu chakanga chabatwa mumba mavo kana changa chabatwa zvechokwadi still hapana chinji yakaita se yakaitika pachinhu icho chakabatwa chinhu chakabatwa kumba kwavo asi kunyange zvazvo vakanga vato muchipostori pachakazobatwa chinhu ichi saka chabatwa chinhu ichi pakanzi challenge yaripo ndopa ndavabvunza kuti kana chakabatwa sei machallenges achiripo zvikanzi ayo takasara nechikwereti kuna godoboro zvikanzi takabhadhira mombe 1 saka inda ndabva kuSouth ndaive nengoro yangu semunhu anga atambudzika nedambudziko rangu remwana nekuonawo zvinhu uko handina wandotaura naye ndakangobvisa ngoro yangu ngoro ndasina kutengera vabereki ndakaitenga iri pamusha pandasina kuti ndiani yanga iri yangu saka ivo dambudziko rangu rinoziva but haritauriki vatomboitanga vanoriziva ndikati regati pamwe tikabhadhira zvinodi ndakaendesa ngoro yangu ikaenda but hapana zvakachinja ndo nhoroondo yandingataure nepakambozamwa napo kutsvaga rubatsiro muchivanhu asi muchipostori vaitombonzawo nemachechi vachiuya panonzi pakabatwa zvakambowanda but still hapana chaita se hapana chiri kufamba imimi mukadzi akaita nhumbu 3 dzichibva nestillbirth
kuchinamato mweya waiti chii? Kuchinamato ndakazama kumbogara Christmas yapera. Ndakagara pasi nevanini vangu ndichivaonesa. Tomboni ndasiya zvefinancial side. Ndakutaura nyaya yakakosha yemwana. Zvikanzi kwedu ndo mahara zvinopera. Tikati zvopera uyu munhu akazvarwa imomo kawo. Mukadzi wangu akazvarwa muchipostori ichocho chipostori chaakazvarwa machiri. Manzwa. Vanokupa marecipes avo kuti zvikadai tikati ndo zvanga zvichikoitwa kumashure kwese uku. Handiti plus inini maonero angu ndaiti inini haisi nyaya yekuti mukadzi ndiye ane challenge. Wongo anogona anga dambudziko rekusvipa vana kana chibereko chake, but inini owing fact yekuti mwana wangu handinaye, saka inini wacho ngandibotanga ndavhenekwa izvo. Kana zvichionekwa zvekumukadzi zvekuti gonzo rinozvarira pamwana, makonzo anozvarira pamwana, mwana akare ari mentally retarded, ndo pakaita dreadlock. Handiti kwamwazha uko apa haisi secret, toda kutaura zvinhu zviripo zvekuti vanhu vachikunzwai muchitaura they can also relate kuti no because ndo zvavanoita ende ndo makatotora nguva yakareba murimo imomo. Mweya unowo here ngatiti ndauya inini ndakunamata ikoko ndonzi Robert Sumuka, taona une dambudziko rakati riri kubva kana kuti kwakati kundiso yako yakamira soso, kunofamba sei panyaya dzechiprofita? Ndoda kuziva kuti imimi wacho hamuna kumboprofitwa here matambudziko amaisangana nawo mukati meupenyu hwenyu, kunyange kundiso isina kuzowanikwa zvayo? Inini mukoma Robert, nyaya yandingataure since munoziva kuti zvakafanana ndikatoenda dambudziko raipa forefront rinogona kunge remwana aripo kudhara. Manzwa. Ndakamboendawo ngotendera, hapana musi wana ndakamboprofita ngezvedambudziko iro. Handiti hapana wani musi wani wandakaprofitwa inini ndanga ndiri panze, handakuingwa pachechi, ndandatomira futi kunamata. Yokwamwasha havatoprofita asinganamata, but Mwari nevadzimu vangu vakaita kuti iye asiye protocol yechechi because anga atumwa because ndikakudzai chaangainga handauya kuzotora huku yangu yakapulejwa muna 2020 ndo yaakachovhera 15 kilometers kuya 15 kudzokera. Munhu iye akazoona dambudziko remusoro aifana kuya pandiri, ndo chete pandakaprofitwa zvakashanda nekuti ndakafunga matenga saka ndi Mwari wangu aida kuti ndimborarama, but pamwe pesese hapana. Ndotopawo maexamples vanhu vacho vari sensitive, havadi ndovabvunza kuti imi kwamwazha kuntooni vamwe vatinoziva vakafa vasina vana vachipiwa hope munzira zvichapera vaunotoziya ivo vanokupa maexample evanhu vandisiri kuziva kuti ningi ndikati aiwa inje hatifani kupa maexample ekure handiti ngatipe edu isusu handiti vobva vatipa maexample ivava pati handini dambudziko randikutaura rikunzi asma iri kuzoti mwana arohwe nekadzi ari kupinda maataki. Muna December vafana vangu vakanitaurira munini wangu zvikanzi kune mumwe Mwazha kuno akabatsira mukadzi wakanitawo zveasma futi ari asthmatic naye mwana waye abatwawo neasma zvikanzi vakatobatsirwa vachatoti asma. Ndo mataurwa azvaita ndikati handiende ikoko, but surprisingly ipapa vese vakatodzokera maataki macho. Apa zvatowesi manje akatongoona katsi chete atopinda maataki ende anoda kuti arikave mafemeri anoita anopesera ane mabayo anoita 2 days akarara. Saka imagine angobuda panze akatongoona arikupinda futi maataki. Apa wobvunza ana baba vari kuti ivo baba vadiki vari kuti haiwa kumusha kwedu hatidi kuona tese tinotya makazi. Saka munototya here kadzi? Isu taidzityawo dzichiuya kumba zvai zvokuti muri pamba dzinochema kunge mwana mudiki ndozvaingotya, kwete kuitya kwokuti kutya katsi fiye kuti saka varotototya katsi zvanzi baba wenyu chaiyo muchembera aitondiudza hanzi vakamboenda kwana ate zvakagore ravakaenda vatya katsi ivo vemudzimi 7 yavo. Saka ndoti warai sei musingatsvage kuti sei vachimbotya katsi handiti 2 koita nyaya yekatsi nemakonzo family imwe chete. Ndo pandiri kuti pazvinhu izvozvizvo kwamwazha pamunogara ipo pasi pepa mweya basa ravo saka ndirei? Chandakaona inini ndechekuti kana zvakanga zviriko ndofunga pamutomboti vaMwazha vacho pamwe ndovai naive nechipo chiri pamunhu
achisimuchechi Okay. because vana ava vakaasima idzi dzakadevelop Asi maprofita ariko. anenge ariko Ndosandoti anoprofita chii? Ndosanda kunzwa. zvavanoprofita vanongoprofita havana chavanonyanya kuprofita chakanyanya vanongoprofitawo kuti simukai mazodii but hapana chiri tanje Makapomba, makasviba. makasviba ndo zvinoprofitwa zvematambudziko ane vanhu chaicho hakuna of course vanogona vanopa mvura dzavo idzi nzaato kunamatira nemvura zvinodi zvinopera but tiri kutoona kuti zvafanana nemwana wandikutaura hatitomupe mvura Handiti. because haitoshandi vanotozomupa inhera Handiti. I know kuti panogona kunge paine vamwe madoctors ari kuteerera program ine. Vanogona kuzotitsanangurira kuti zvimwe zvinofanira kuitwa pakuti mwana akaona katsi anobva apinda maataki ndezvipi. Vanozotitsanangurirawo uye kuti mwana yangatezi angabatsirikise. Ndoziva kuti chirwere chese chiri paviri kana patatu. Vanhu vanochiona zviri medical, vanhu vanochiona zviri spiritual, vamwe vagona kuchiona sedambi. Handiti. Asi ane dambudziko ndiye anobuda pachena sezvamaita imi kuti ndauya pana pakuzotsvaga solution. Nekuti pandiri ndazama 15 years. Asi hapana chaita. Ndoziva kuti mwanga kuti haiwe mudhara iwe hauzivi kuti kana mwana akatya kana kuine katsi. Saka tiri kuti panze pekukutukai ngaakupei solution. Anzwa muchitaura no ndiunzei solution. Ndobva ndaendesa kune munini wangu kuti pane munhu akati mwana akaona katsi ataki iyoyo sechizeta extreme itai so. Zvandanga ndichitaura pakatsi iyo ndaitoti inini izvo vakaita resolution yavo kumba yekuti toda kumbomunamatirisa kana tamunamatirisa tomuendesa kunogara katsi kwakawanda katsi kuita kunge ari kuitwa rehab vari kutora kunge rehabilitation saka indaiti aiwa chitipaiwo time frame 100 kuti kana tichiisa munamato wedu tichamupa kusvika up after that tozoenda uko because hamukwanisa kuzviita simultaneously kuti muri kumunamata mamata kuenda kukatsi hanzi kutya chete hanzi ngaaone katsi sehu but iyo kuchinzi kune history yekuti havadi kuona chi ndaitotaura nditoti kuri kuti ndizvo muda kuti mhuri dzenyu kana iri katsi iri medical chete munointrodusa katsi mutanga kutsvaka kari kadiki motogara nako paamba mafamilies enyu imomo kuti vasatye katsi kana iri nyaya yekutya chete but tiri kuona inini maonero angu nemanzwisiro andiri kuita zviri spiritual. Handiti. Alright. Hande panyaya mudzimu yababa yenyu. Amai vakunamata, vana ndokuenda, baba ndokuzoteera. Zvechin'anga izvi sekuziva kwenyimi kana zvemudzimu uyu zvakapera sei? Nokuti mudzimu une matools of trade awo. Zvese process iyoyo yekubvisa mudzimu uyu nekubvisa izvi pamusha penyu yakafambiswa sei? Process iyoyo tandatikura process iyoyo handizivi hangu maitirwo akaita kuti ndiwo here but zvavanoita manje dambudziko ratiri kuona nhasi vamwe ndakanzwa pacho vanhu chedu vanotaura nzira mbiri oro nhatu dzekuti vanogona kutokumbirirwa kuti munhu uyu taakuda kuti aakuda kuchi zviri paari achiuya ashande ari kukereke apa zvavakaita pakapiswa zvinhu vakapisa machira vakapisa zvese zvacho vakangonzi uyai nazvo tipise then pane zvimwe zvakanga zvasaririra baba vanonzi vakazvitora vangonozvibayira vakanda mutoilet zvotonzi mapfumo acho nanhasi arimo akamira ari mutoilet saka ndo manzwisiro andoita transition kubva kuchivanhu kuenda mhuri yenyu chiti tinonamata kwamwasha uko imi musavanhu kwamwasha munobvumirwa kubuda sevatendi kunobvunzawo kumweya yekujohani masowe kana kumweya yekujohani marangi kana yekungotsvuku kungoti dambudziko ratinaro nekuti vari ndanzwa muchishandisa shoko rekuti vanoti hatiite zvechivanhu kana vasingaiti zvechivanhu pane here kwamakambopanana pfungwa yekuti ngatichiendai kune mimwe mweya isiri yemuno mwedu timbonzwawo dambudziko riri rakamira sei? Dambudziko riri kuitika kumakereke sekwaMwasha vamwe machechi vanogona kubuda muchivande vachienda kana kumasowe kana kungotsvuku nainei vekwaMwasha dambudziko ravo havatodi. Ndida kunareta kanyaya kadiki kakamboitika kumusha kwedu kune murume ainzi aburukira murume uyu akarasikirwa nemombe dzake arasikirwa nemombe dzake akaenda kuchechi akandotaura mombe dzangu dzashaika kumusha iko ndobva anzi dzinodzoka nezita raJesu mva zvanamatwa kusvika murume aona kuti mombe dzaakutoita sei dzaakurova akabva ndobva aenda kumadzibaba anamatirwa akapiwa matombo apiwa matombo ake
ndobva adzokera kumba. Mva anzi after 3 days mombe dzenzi dzadzoka. Mva aita munamata yake within 3 days dzapera mombe dzakaita sei dzadzoka. ndobva aenda kuchechi akuntaura kuti ndotenda Mwari mombe dzangu dzakadzoka asi ndakazoenda kusvikanzi Gemens Town wakaenda kun'anga. Ndinoda kungobudisa point yekuti vanototi mumwe munhu asiri ivo chete chivanhu zvisinei nechipostori chipi vanototi chivanhu kwakaenda kun'anga. Saka azoramba achinamata herewo. Akaramba akachinamata akasemunhu anenge ajaira chitendero chinonetsa. Chinhu chinonetsa kusiya panyika panapa chinopindwa nemwoyo chitendero nezvigure hazvisiki. Nanhasi vanhu chero vane zvavanazvo havabvumi kusiya. Ndo zvakaitika achiriko nanhasi. But ndiri kutaura nyaya yekuti vanongoti n'anga. Saka ukada kuti ugare kuti vakomana hatimboendeke chero kune imwe muprofita timbononzwawo ini nyaya yangu tongoenda tononyarara nyaya dzodi vanokudza kuti kun'anga hatite izvozvo. Imimi semukomana mukuru ndanzwa makuti amai zvimwe zvavakazonditaurira amai zvimwe zvavakazonditaurira kuti vairarohwa negudo kureva kuti vakuitawo open up. Muchitaurirana naamai matambudziko enyu imimi mai nemwana wavo mukomana muchitaura nawo ende matambudziko avanotoziva vanotochi kumwana wavo mukomana kuti mwana wangu ane mwana mumwe chete mwana ane dambudziko raari kurwara naro mwana wangu ane vana ari kuzvarira pasi murori ari kuzvarira pasi vanotochisa amai. Izvi hazvinei kuti chivanhu hazvinei kuti chikristu inyaya dzemumba mother and son discussion. Inini indototi mukoma Robert indoitwa ngemwana wamai pavana vese ndindoitwa ngelast born. Ndimanzwa zvandikutaura. Mai ndosvika pakumbotaura navo dzimwe nyaya. Mai vari very open kwandiri nditaura personal. Handina hangu challenge ndotovatsanangura zvakati ivo vanozongotiwo mwanangu uyachi haudi kunamata ndobva ndavati amai ko ningi. But in other words vari open enough. Unlike baba hatitauri nyaya havakwanisi kutaura neni nyaya. Saka amai vanoti chii padambudziko iri rinemi mwana mukomana wavo mukuru? Ivo semunhu ukapinda muchipostori semunhu akatotanga kwamwazha kwacho vanongoone vakatokanganiswawo mindset ikoko ndoti akota mbonamata zvichaita Sara akazozara Abraham akaita mwana ane nini upa muenzaniso saka indiwe ndiri kuramba. Saka ndazotsvaga danho rino kuti hayo reka ndiendewo mhuri yeZimbabwe kana ndichibatsirika mbudzi kuzvarira pavanhu kuti itandirwichi imbwa kana ndichibatsirika ndobarika tobatsirika. Inini personally ndoziva kusunungurwa kwangu nemhuri yedu mhuri yese yasunungurwa kune vane vamwani matambudziko avo. Amai pavakarwa negumbo vakabva kumusha vakaonekana vakaita nzanzwa chiti mai kasanyatsonzwa mune mati vakatiza vakanti vakazogara pakafamba sei ipapo? Amai pavakarwara negumbo vakabva kumusha form 92 gumbo ravo rakazvimba raizvimba rosikanwa roonekwa risina chinhu rakazvimba kudai pabva nanhasi harina kuzonyatsopora vafamba zvabva tinongoita chimuka pane pavo. Vadaro vauya kunoku vakabva vaenda kuchipatara kugomo kubva vanzi gumbo renyu hatisi kuona something kusvika vazotorwa nehanzvadzi yavo munhu wakwamba mukuru wavo vari kuzengesa sekuru ivavo ndovaita zvechipostori. Vavati hanzvadzi kana uchifa unofira pano. Baba vakanga vachisenza kuHarare asi amai semunhu anga ane mhuri yakakura taigara kumusha. Pane nyaya iyi vakaita pamiri vari muzvere vanga vane mwana mucheche ndipo vakabva vauya kubva gore rero havana kuzombogara kumusha. Takazoita almost 4 years ndibva ndaiti ndaenda kuchikoro ndiri mukomana mukuru haisara nevanini. Asi vadaro vakabva vatorwa nasekuru vaitaura zvechipostori vachinamatirana vachiita se mwana wababa mukuru wavo kusvika zvaraita se raita. I think kubva ipapo vakazongonotena kwamwazha because vakazongouya kwamwazha vanzwawo kuparidza kunzi vanopedza zvikwambo tinodi zvipotswa ndobva vauyawo navo zveshuwa because vechechi vanga vati pamusha penyu hapana kumira musha muno zvipotswa neine kusvika vazouyawo ndobva vangogara vazouya zvavo vakugara but matambudziko saka vakaita 4 years vasiri pamusha. Almost 4 years vatoti vachiita zvekuya vaitouya taitonovaonera paside
vaiuya kumushamboita sei tovaonera pasaidi vouya paniki vakanga vasuwa isusu vaenda sepanext door votoenda ipapo isi toenda tonovaona vodzoka kwarari ndosaka ndiri kuti imimi baba nemwanakomana wavo pane sikireti yamusiri kuudzana muri kupanzwa imimi mune dambudziko rekuzvarira pasi hongu vari kuti ramba uchinamata nekuti sara akazopiwa mwana zvadaiso amai veita makore pamba pavo vasingasviki vachisvikira panext door chavaitya kutsika pamba pavo chii chavakanoudzwa kwavakaenda kuti ukanotsika pamba pako vanoti chii ipapo semumhuri ka vaita kunge vane vari kuvengwa nevamwe vemumusha ndo vari kusenda manzwira andozvita manzwisira andingazvita kutonga vari kutosenderwawo zvavari kusenderwa kana zvipotswa zvingazvi ndo maunderstanding but chipotswa kana uri kubotswana kana uk chipotswa chinongopotserwa so achinzi chipotswa tikuda kutsika pamba pava apa zvokuona vana vapa next door chipotswa hachina kuti uri ku ndizvo ipapo iye that's a specific reason ndoziya kuti vane pavakamboya tikavaona panext saka pandonevakabazoenda kwamwazha ikoko ndo pavakazobuya haona vanhu vekwamwazha vachiti chiro pachinzi hapatsikiki toita se topatsika zvishuwa madzokera vakazoita handite saka kutaura kwatiri kuita kuno vanin'ina pane pamazoti baba vakati alright tsvaga mari tinogona kufamba imi mari haina kuzobatika saka tiri kuti baba tikavati nhasi kana kuti muti baba ndawana mari handi vanobvuma pavaitaura nyaya yekufamba vaitaura nemunin'ina wavo handiti munin'ina wavo ivo nemunin'ina neni wacho ndanotsvaga mwa muzukuru ndobva muzukuru ndiwo wandakatuma ndikati handikwanisi kutaura nevanhu ava because ndiri kuita kunge ndiri emotional but ndiri kutirawo zita rangu saka kufamba kwatiri kuita zvikanzi naiyo isa hatina mari ngaatsvage mari mufamily imomo kuna vamwe vanogona kutipa mari yekufamba but vamwe vacho havaita se ndive kwamwazha vanobva vati simari dzedu hadzitezvi saka vaiziva kuti ivo chero tikakuti famba kana pane zvoitika mari yacho akufa wakaita se wakaiwana saka inofa yakadaro saka kuda kuti mukati ndawana mari ngatichifambai vanogona kuzoramba vachiti hauzvizere isusu tiriwe kwamwazha kuda kuti muramba I think ndazowana mari ndo vari likely kutaura zvamataura ndo vakabvuma vachiziva kuti mari yacho hauidi hauiwani tomboti pane rubatsiro rwazowanikwa kana mari yacho yazowanikwa neimwe sosi vanogona kuzonzudza izvozvo because ana bamunina vaakutaura nyaya vanin'ina vanenge vakazozvinzwa nyaya they were against that and vane influence because baba vanenge vachipiwawo chikafu vachiita sei saka ivo vagara havadi kuita sei havadi vanotongoti hakuna isachite izvozvo zvechivanhu ndo basically saka iye zvinezvi even mhuri yenyu asi kuri kuti tawana rubatsiro tinogona kuvafonera mumbunzwa pfungwa dzavo kuti hatichifambei asi even mhuri yenyu yakateerera ndoziva kuti kazhinji vanhu pavanouya kuno sekutaura kwamaita kuti munhu anenge akapfeka bhutsu diki ndiye anodzibvisa ende vamwe vanogona kusanzwa kurwadza kwazvo vakazopedzera vakakupomerai mhosva yekuti tazokuona patv uchitifumura asi imimi dambudziko rakusumudzai kuti muuye kuzobatsirwa idambudziko renyu imimi semwana mukomana wekumba kwava kwete kuti mauya makamirira mhuri idzodzo kana wedha muchanamata kana marambwa nevanhu vechechi kana maita sei asi mazvipira kuti dambudziko randinaro ndoda kuti tigadzirise upenyu hwangu handitika tiri kuitira vanin'ina kana vazoona nevana nabo kuzoona takazomuona kwakazodai apa chaitika mukoma tavhumani ndavaudza ndikati vakomana nyaya dzedu dziya ini ndiri kutsvaga rubatsiro saka ndichatsvaga rubatsiro nenzira dzese dzandinokwanisa kuita sei ndikatovapako ndikati inini kana muchida vanobatsira vanoda mari hakuna kunobatsirwa mari vanoda mari saka imimi kana mukaronga kokasi yenyu moita madhisizhi yenyu mukaisa mari apo tinotsvaga anobatsira asi tisingabude pai handiti tongoenda tonobatsirwa kana tichibatsirwa kana pane zviri kuzviunisa musha kana pane zviripo zvobviswa chinyararire ndazoisa ndakatanga kusamba ndataudza vanina vangu hapana akaita se ndakavati discussai mega inini gadzirai ka small group motaura nyaya yangu
Okay. handiti Alright. kuti pane nyaya mbiri mune option 1 indine option mbiri yekuti mukaunza mafans ndokwanisa kufamba kana chinobatsirwa ndinobatsirwa chinyararire kana kuti inchanotsvaga rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Yes. Good. Kana ndakutsvaga kumhuri yeZimbabwe Musazoti. handina chekunyara Yeah. ndichanyarei hapana, handina chekunyara ende handina chekuseva. Saka ivo matauriro avanoita mukoni vanoti kun'anga unozopedzisira warombeswa handiti zvozonetsa vana vedu mangwana ndo matauriro avo. Ndikati inini ndine mwana wopashaniswa tomboti ndaenda kunoromba kwacho handi kuti hatifambei kuti kana tichinoromba toenda tese handizve. Ende baba vavo pavaita zveun'anga ndiana vakamboti garai nababa kuti baba makarombeswa chichi nechi. Saka vakarombesa vanhu vangani makamboona munhu wana akauya achiti ndakaromba nenyaya yekuti baba venyu vakati un'anga. Kana baba venyu pavaikaenda kumaundareni vakanoti ndakaromba vakambotaura ivona nhasi nyaya yekumaundareni havaitauri vanoraramba but mukwasha ari kukuchivana anotaura kuti namatai zvenyasi hapana zanzi kuseka namuzirugai hanzi nemukwasha namatai zvenyu hapana asi hapana nekuti ari kuziva chi ndo matauriro ake ivo vese chero vanonamata zvandi statement anotaura vanotoziva kuti anodaro. Saka mumeeting makokazi mami munode kumbobvunzana kuti statement inorevei. Haubvunzane because vanhu vacho vanenge vakato handizivi kuti ndingavati chii vanenge vakato ivo vanoziva kuti tikada kuaccommodate izvo tichapedza takuti hatifambi. Isusu we try by all means to avoid kufamba. Ndechavari kuprotecta his family vari kuprotecta Chinamato than chi family. Handimonzwisa vari kuprotecta Chinamato than family. Ko pamunofamba unosingobvunzwa here kuti wabva kuchechi kupi handi unongosovhenekwa nedambudziko rako batsirwa vakachena ani handisi kupomera vabereki ndiri kuti hatifambei but ini chandakavataura baba vacho akabvuma ndakati type manipulation yekuitika ndataura upenyu hwangu noroma ndikati dai ni upenyu hwanga hwakaoma dai ndisina kukwanisa kuisa vana venyu chikoro dai hwanga hwakandiomera 80% ndikadai ndisina kumboita nguva yekuti asi but why is it that pandangosiya zvenyu ndakuti let me concentrate newangu zvabva zvaoma ende pazvaoma pacho ndo zvandinoita hapana chero ukatengesa chinhu ndichangoutengesa nyoka but anochiti zvakanaka munhu anotouya kutori mangwana ndikati sai dai kuri kuti imimi zvanga zvakaoma ndaiendesa but imimi akuziva kuti zvabuda vana venyu vakwanisa kuchengeta vanokutengerai mapiritsi eBP ini chatengerwa nani mapiritsi eBP wangu wacho amai vake dai vanga vakamusiya vasina kumukanganisa pfungwa vaimuendesa kuchikoro handifungwa kuti aitazavaisa kuchikoro rimwe gora yaiuya achiti ndoda baba vangu but akatokanganiswa handi muri kuona. Saka zvichireva kuti zvapersonal, it's now a personal attack. Haisiri Satan ari general ungonzi ndi Satan zvinhu zvingazviite uchitawo vana vako uchitambura nevana vako nemhuri yako uchikwanisa kuigirawo vachinzwa kudyawo zvekunanharidzira handisi ndo kunamata kwete kuti hapatorina uyu wacho vakaremadza chero mukadzi akadii hakwanisi chero akamisa kuchikora hapana hakwanisi kunyora hakwanisi kuita sei hope iripo here pakadai hapana. Vana vekubaba munini vanobvuma here ndanzwa muchimboti mune hanzvadzi iri kusangana dambudziko rekuzvarira pasi nevamwe vane mamwe matambudziko tingati vangabvuma here nerimwe remazuva kuti hanzvadzi ngatibatanei tiende neimwe nzira yandafungidzira kuti tinogona kuwana zambuko. Pandiri kutaura dambudziko razonyanya ndisati ndauya kuno ndakaisa futi mumhuri ndazoisa mhuri yese manje kwana baba munini ndikaisa ndikati komana dambudziko rangu munoriziva saka ndane almost 50 years handina mwana 60 years unenge usakwanisa kushanda uyu uya anokwanisa kunge ada kundishandira pamwe pandisakwanisa kushanda physical akaita sei akanganiswa saka ndakatononoka kutsvaga rubatsiro but zvakadaro upenyu huchiri ndiri kutsvaga chi rubatsiro ndobva ndaisa mugurupu hapana akapindura kunze kwanasisi vairi vane matambudziko avo vakati hongu tiri kuita sei mukoma zvamataura izvozvo mapostori azvitadza nemapindiro akaita vakati chipostori tese tiri muchipostori chazvitadza isu chero mukanzi kupi tatombotaura navo nevanin'ina vangu nevamwe vari kusouth vana baba mukuru vakatenga vati kana iri mari toita sei tounganidza but kungoti vari kuti zvakaoma still zvikuda mhuri yese but mhuri yese vacho vanenge vari right havadi vabva vati isitiri vechipostori vamwe vachitaura vamwe vachitire zayoja vamwe vachitire chi saka ndo challenge yatina muzukuru azondibata nhasi akanditi mukoma zvesocial media sekuru saite izvozvo namatai zvinofamba ndikati kunamatai womuzukuru
kusvika rini zvikanzi musatomboita izvozvo tangai manoudza ana Muchembere. Ndikati ana Muchembere hapana asingaziye dambudziko rangu vaagara nemwana kumusha. Kwe paangashora izvozvo abudi kubva akutumirai 1000 rands. Yanga ndachitaura naye ari kunoko ari munoko hanzi namatai zvinoita ndoda kuona. Ndikati muzukuru chekutotanga dai wangada handida kumudaro dai angada kupindura pfungwa dzako mugroup asi akuya nerweseri kuratidza kuti pane vanhu vanenge vatomira sei afonerwa vamwe vese vatotaura nasekuru wako. Mukoma wakuru sandaisa mugroup ndakavapa neSaturday ndikati mukoma nyaya yangu munoinzwisa yakadai tadi ndikufunga kudaiwo kana kutodaiwo taine 2 options. Inini option yangu ndeyekuenda pasocial media kuti nditsvagirwe rubatsiro kune vanozvigona kana zvarambawo zvadi but wambotraya handizve. Saka iyo ndobva havana kupindura kana vakabhurutika kana kupindura. Ndaisa mugrupu iro havana kudi kusvika vamwe sisi vazoti vadiki vazoti isai nyaya yenyu mega mugrupu remhuri hombe kuti mangwana vasazoti chi. Saka ezvinezvi vanhu vese hapana asina kuudzwa hapana handimuri kuona kusangopindura nhau iyoyo ndo zvavanongoita pamadambudziko angu. Saka apa tichazoisa pasocial media tozoona kuti natanga kupindura ndiani obva kuti nhasi wakusumudza musoro asi pandai kudza kungonyarara kwavaita pa2 days ne3 days ne4 days andavapa ndichitaura kuti dambudziko ndoda kudai kana pane munhu aimwe nemwe pfungwa vangadai vakauya kwandiri kana ngoti mukoma kana munina haisa atiite izvozvo so kungopindura at least but hakuna akapindura ndo zvavanongoita vakaudza. Saka ivo kumba kwavo zvinenge zvichifamba vane mhuri dzavo dziri kukura. Zvinondifadza here ndikapinda mumba munini wangu tiri kuona vana vake varipo ari kutondisira autengera vana vake chikafu inini ndisina wangu mwana womunini haasi wako mwana womukoma haasi wani. Zvinotondirwadza. I don't know how it feels kunziwo maswera sei baba nemwana handiziye how it feels kubhadharira mwana wangu inini chikoro kuti mwana wangu ndoda kuti apfeke aendewo kuchikoro akadai. Zvinondirwadza pamwe but zvingonzi aiwa zviri nomo kuti mwana wangu akazvarwa negonzo pagumbo aiwa zviri nomo. Kana iri random inonzi nature inongotsvaga random rekuti aya yangoitawo misfortune kuti mwana dai kwakubuda kava mwana uko toziva kuti aya uya chirarema tine mhuri zhinji vanenge vane mwana wavo kana chirema 1 but achitobatsirwawo nechi nevakoma nevanini kwete kuti vamwe vacho vachazobatsira uya vachamira neuya amai vake vanomuchengeta kusvika kupo. Amai vacho ndakataurira kuti kubva taane 5 years ezvinezvi ndiri kuno ndakapedzera kuona mwana 2020 handina kana senti randotumira handitoiwani mazwa undora muchita zvekukumbira so kupema kubhega nekuenda pamwe paunonosvika pehama uchitoona kuti pamwe pacho zvakaoma. Makamboti here rimwe mazuva kuti mukadzi wangu inini wokutanga mai mwana vari kutiwo kwavari kufamba vari kunzi zvinhu izvi ndezvemumusha menyu wakamboikandawo? Ndakazvitaura. Yakapindura ichinzi havapindure havapindure hapana akapindura. Ini ndakatoti handina kutaura zvanzi zvezvemusha zvakanzi sekuru vanoziva zvaka kwaakafamba iyo zvakanzi sekuru vanoziva zvakaita mwana apa sekuru vatotaura ndo vanga vari godobori tingati chete zvinozo pane difference yemudzimu nemasvikiro nen'anga ivo vanonzi vanga vari svikiro raine midzimu 7 umwe wacho hanzi wenje wedziva umwe hanzi chimumumu naipinga vana ndoda kurileta kuti sei mwana wangu akanga akaita chimumu handizivi kuti ndiyo munyaya yacho here. Mumwe wacho hanzi wenje wedziva chimumumu namutunga gore hanzi vainaisa mvura imwe yacho handichaiziva but yai 7 wechi7 ndowasekuru wavo asi isina nhoroondo ndikuziva kuti yakazoparara sei. Aiwa mazvinzwira mhuri yeZimbabwe baba vauya nedambudziko ravo vativo ndambenge ndichinamata kwaMwazha asi ndambomira kuenda pagungano iroro nekuti matambudziko angu ave nemakore ndichinamatirwa asi haasi kupera. Regai nditi baba havasi kushora cheche kwaMwazha ndoziva kuti pane vanhu kwaMwazha vanoona maprograms anaya varamba vatanga kuti uyu ari kuti shora ari kuita sei hazvisiri izvo havana kuti kunamata kwaMwazha kwakaipa. Ini ndindatovabvunza kuti mainamata muri kupi nekuti haisi secret chinamata hakuna chinamato chiri secret vabva vataura kuti ndainamata ndiri kwaMwazha. Maibatsirwa sei nemaprofita ekwaMwazha zvainzi chii apa kuitira kuti tinyatsoziva pane mongo wenyaya
asi havana kutaura kuti kunamata ikoko kwakashata. Vangoti dambudziko riripo chete nderekuti hapana anozokudza kuti izvi hatizvikwanise, unenge uchingonzi ngatinamate. Saka popota henyu vanhu kwaMwazha, uyu mutenda aitenda kwaMwazha auya pano kuzotaura nyaya iyoyo. Uyewo zvakare isusu panapa hatiti kunamata kwakaipa, tinoziva kunoto nevamwe vakauya nematambudziko avo vakapedzwa kuchiKristu. Kune vakauyawo zvakare nematambudziko avo akapedzwa kuchivanhu. Kune vakauyawo zvakare nematambudziko avo akapedzwa kuzvipatara. Saka usati kana dambudziko rako richinge raperera kumwe usazoti kwauko kwakashata. Aiwa, chivanhu hachina kushata, kunamata hakuna kushata, uyewo zvakare kuchipatara hakuna kushata, asi chikuru ndechekuti dambudziko rako raperera papi. Regai timboona kuti nyaya yababa ava inopera sei. Tichange tichikupai maupdates kuti vave papi. Ngatirambei tichisubscribe, ngatirambei tichijoina mawhatsapp groups kuti tisarasikirwe nenyaya. Uye zvakare kana muchiuya nenyaya dzenyu kuno kuZim News Beat TV, musangotumira mameseji ekuti wadii Robert, madii apo icho, panenge paine 2000 messages. Ndinopindura kuti chii pakadaro. Mapedza izvozvo pamaya comment section, ndakamutumira message yangu haapinduri. Kana uchinditi madii ndopindura kuti chii. Ndozokubvunza paya dambudziko rako rakamira sei? Ndine dambudziko rakati. Tumira message yako ine dambudziko rako. Mukoma vana kuZim News Beat TV, ndine dambudziko rakati. Ndaita zvakati. Zvaramba kufamba. Izvowo zvinoita kuti message iyoyo tive neanswer. For now, it's bye-bye.